Hello, guys. It's Auntie Selina. I'm not supposed to be coming live, but there's something going on that made me come live. I am on sabbatical leave. I'm not supposed to even be coming live, but there's something that is disturbing me that made me come on live. Let me just put let me just put the number. I'm not going to take very long here, but there is something that is disturbing me that needs to be addressed. Honestly, let me put the number. Honestly, I'm not supposed to be here. I'm not supposed to be here. Oh, 7, 4, 8, 4, 8. 3, 3, 0, 8, 0, 3, 3, 0, 8, 0, 1. Okay, let me see if I can pin the number so that we can talk quickly and go back to zvatirikuita. I'm not even supposed to be here because ndikatongokuratidza izvandirika handisi kutoita zvandiri zvacho nemascreenshots vanozotora. Okay, the name is Auntie Selina. Let me welcome you to the program SIS MELLY's Diaries. As I said, I'm not supposed to even be going live. I've taken time off, but what has necessitated me coming live is I'm still speaking to people ku background. I'm still speaking to people ku background. And I supposed just now yekuti kune vakasiya vana kumusha vachienda kumarimuka. Vachinji vedu takasiya vana kumisha, asi vamwe vachine vana vadokosa vachienda kumarimuka kunotsvaga kushava kuti vaone kuriritira vana vavo kana kubatsira vana vavo. And I got this response from one lady who said, tinongozvisiyira mumaoko aMwari. Honestly, ndikakuudzai kuti nhasi chete 2 stories dzandabata dziri kubata vana vakasara kumusha, the ill treatment that our children are getting from people vatinotrasta nevana vedu. It's unbelievable, honestly. It's unbelievable. And to hear someone saying kuti tinongozvisiyira mumaoko aMwari, I'm like, wow. Muda kuti Mwari aite sei papa? Mwana ari kuilutritwa, mwana ari kubhurwa, mwana ari kunyimwa chikafu. How do you want God to intervene in a situation like this? Iwewe ndiwe uri paground. Uri kuzvinzwa kuti mwana ari kubhurwa, uri kuzvinzwa kuti mwana ari kusiyiwa asina chikafu, uri kuzvinzwa kuti mwana anotoone mavanga ekurohwa, and you say tinozvisiyira maoko aMwari. Wedu wewe vabereki ngatiregerei kudaro. Ndiri kunzwa kudedera, honestly. Ndiri kunzwa kudedera kuti tinoti tinongozvisiyira mumaoko aMwari. What do you want Mwari to do in this instance when your child is being ill-treated? Iwe usina action yaunoita uchingoti tongozvisiyira kuna Mwari. What do you want Mwari to do in this instance? You are a parent. You need to take the action, but you know, I've continuously said we are now misusing zita ra Mwari pasiriso. That's utter misuse yekuti tinongozvisiyira kuna Mwari. We are now misusing prayer. We are now misusing zita ra Mwari. Sorry, I'm having to shout because ndiri kunzwa kudedera. I said urgent plea because it was urgent because of what I heard just today. 2 stories chete dzandanzwa. Just 2 stories dzandanzwa. When our children vanhu vakasiya vana kumusha, don't assume your children are okay, please, for God's sake. Don't wait upon God or Mwari kuti vaacte when you can't act. We need to act isusu sevabereki.
wediwe vanhu vakadzi takatakura 9 months takarwadziwa here kana uchimirira kuti tinongozvisiya mumaoko aMwari? It looks like I was pained more than some other people were pained. I do understand that sometimes we need circumstances beyond our control make us leave our children in the care of some other people. I'm one such person who left vana vangu in the care of other people. I'm one such person. But there are so many that have left their children and they are waiting on God to act. What action are you waiting God to act upon mwana wako ariku abiswa, ariku rowa, ariku nzahanzwe, ariku nzi inini? What action are you waiting? Do you know kuti some of us are even hearing and you are ignoring and saying, tishango mirira kuti Mwari aakte? Madzimai, kana kuti vana baba. Please, I am begging you. Fair, itsvaga munhu ari kubva ikoko kana achisvika ane kapasuru kawamupa kuti angonosvitsa kuti aendese kumba kwenyu kana uchishamwaridzana naye, kuti angonoona situation iri pamba kuti yakamira sei. And kana muchiendesa tupasuru twenyu munhu achinoona, haikona kualeta vanhu vari kumba kuti pane munhu achauya nezvinhu. Munhu ngaangoere kana asvika vasiri kuziva, please. Find a way to find out how your children are being treated or taken care of. Don't just take word. Rekuti kwanza ari right. Prince, ari right uyu. Angatokatogara padhuze nini. When don't do that. Check on your children, please. Hati teichanga mchamunga mtingware. Batisaka grocery kanoenda kumusha utisha mwarishika kumba kwedu neka grocery. Iwo uchiziva kuti akuno fair. Because once wangovaudza chete kuti pane munhu ari kuuya, everything will be put according to kuti vaone kuti zvinhu zvese zviri right. Vana baba, vana amai, vana vedu nde mangwana ndo vachange vainesu pane ramangwana edu. You know, one of the parents that I spoke to today, mwana wake atoneka trauma kaanako kekutya. Akunzi anini because agara akurohwa for the longest of a time. Zvekuti haachanzwe kurohwa sechinhu. Saka mwana akutonzi inini nekurohwa kwaari kuita. And akurohwa naambuya amai vamai futi pamusoro pazvo. And havasi kuziva pekurova mbuya. This woman ndopandatora idea yaataura kuti ndakangotumira shamwari yangu akaenda unexpectedly. And she got the word back yekuti shamwari mwana hazvina kumira zvakanaka ona zvokuita. Vana vedu ndo ramangwana redu. Honestly, how do you sleep whenever kwauri kana wakasiya vana? Usiri kuziva welfare yevana wako. Kana kuti uri kutoiziva kuti mwana ari kuabhiswa, ari kurohwa, ari kunzi haanzwe. And you wait kuti Mwari achapindira. Iwe wakangonyarara uchiti Mwari achapindira. You are damaging your own child. You are damaging your own child. Dzimwe damage dzatiri kuitaka vana vedu havazogone kubuda madziri. Ende kwavari hakuna counseling iri proper yekuti vanotaurwa navo. Let's be wary of what's going on with our children, please.
Vamwe, I don't blame you kusiya vana. Seni, ndakasiya vana. It was circumstances beyond my control. I would have loved to be with my children. Those that can be with their children wherever they are, that I see in the comment section, blessed are you. But not everyone can be with their children wherever they are. But if you can't be constantly checking if your child is okay. Ziva number miyama next door. Unongofonera ukati ndatadza kuita through kumba kwedu saka ndatirega ndikufonere ndinzwa kuti kuri right here, and yet iwe uri kutsvaga information. We need to be clever as women vakasiya vana. Don't assume kuti zvakasara namai vangu everything is okay. Don't make assumptions. Yeah, very true. Auntie Leah, very true. And Selina, ukangovaudza kuti kune munhu ari kuuya vanosana vagezesa mwana wako wazora mafuta atopfekedzwa juzu futi kuti ahaidhe mamax aainawo ekurohwa. Anyway, as I said, I was not even supposed to come here. But today alone, I had to deal with two ladies. Vanondiunzira nyaya dzevana vavo. Two ladies. Saka ndati kuti ndirambe ndakanyarara even ndisiri kuuya pamalive ka. It was paining me kuti there is someone who is going to listen to this, who needs to check on the welfare of their child right away. Tichingobva palive ipapapa, make a phone call on checking on your children. Ukaona vanhu vaukutaura navo vachingova jitari. Wototanga kufungira kuti there is something wrong. Ask to speak to your child. Ukaona uchingopiwa ma excuses ekunzi ari kutamba, usinganzi hold on ndinomushedza. Ichopinda mu action mupfungwa dzako dzekuti there is something wrong. Ukaona uchitaura nemwana wako asiri bubbly and happy to speak to you when they come to the phone, fungira kuti there is something and take action. Know the welfare of your child. Please. Once vango damage kaka, I'm telling you, vana vacho vachatadza kana kuramba kuda kukuonai because you didn't protect them. If you don't protect your child and they are messed up, know that they are messed up for the rest of their lives. Because kwavari kwatakavasiya hakuna infrastructure yekugona kuvahelpa to cope with so many traumas that they would have gone through. Mukukura kwavo uchaona vakuita action against iwewe mubereki as well. Because you failed to protect them. Because you failed to protect them, you are as good as the abuser who is abusing your child. Abuse will not only come in kurova mwana. Mwana anogona kuwana emotional abuse kuti anenge achitukwa left, right and center, and they get messed up in their head. That's emotional abuse. Physical abuse ndeye kuti vanenge vachingobhura mwana achingobhurwa to the extent yekuti anosvika kuita nini yekuti haachanzwe shamu, antoti rovai futi, because anini haachafile kurohwa kwaanoita haachakufile anymore. Some of us, when we go home and we see our children too distant, kuma Christmas kwatinoenda, we see our child too distant to us.
That should be a red flag as well. Anogona kuita distant because arikutsvaka kukustada. You haven't been home for a while. Yes, paneka distance kari acceptable. But paneka distance Magzi kufinara vari kufinara uka ina handizi kufinara ruini. Imi muri kuitei pano Magzi masibanda maidhoidhoi kana muri kufinara ro muri kuitei pano. No, I was moved honestly. Paneka mwana anoita ka distant kana uchatanga kusvika kana wakasiya mwana wako ari mudiki kana usingagare naye anoita ka distant kekuti twi akakutarisa 1 or 2 days 3, 4, 5 they should be able to be relaxed around you. But ukaona ukanogara kumusha 1 week, 2 weeks, 3 weeks mwana wako akasungikana, begin to suspect that your child is not okay. Wedwe and akabatikana, and as I said, I'm not supposed to be here, and I'll continuously say that I'm not supposed to be here, but I just had to press the live button. Vamwe vana venyu vari kufira kunzi mai vako kana kuti baba vako havatiigire chikafu pano. Mwana anobhurirwa iyoyo. Wakasiiwa pano mai vako havatiigire chikafu panapa, saka vanofunga kuti tinodyei. Ndo imwe iri kufira vana. Kana mwana wako achienda kuchikoro, always have number yekuchikoro. Sorry, excuse me. I just want to get a glass of water. Kana mwana wako achienda kuchikoro, always have number yekuchikoro or even number ya teacher. They are the best people to tell you kuti mwana wako zviri kufamba sei, because vanenge vainawo every day and they see signs and symptoms of kusagara zvakanaka kumba. Tsvagai nhamba dzekuchikoro. Zivaidza nhamba dzamaive panext door. Munongofona under the pretext yekuti I can't get hold of vanhu vari kumba. Ndachida kungodzwa kuti kuri sei. Mukutaura ikoko you don't know something might come up. Something might come up. We need to be vakadzi vakachangamuka. Haikona kuita vakadzi vakachangamukira mujolo musingachangamukire vana venyu. Nyaya mbiri dzandanzwa nhasi chete dzandibata zvekuti I just had to come. Ngatiregerei kuchangamukira mujolo. We have the audacity of wanting to complain kuti murume wandiri kugara naye anenge andisiri kundida, and yet you are not checking on your own child wawakatakura for 9 months. What's wrong with us women? Let's have attachment to our children and be on the lookout for them. Let's learn to protect our children. Not kuswera tichimhanyisana nekuti andiserina ndine nyaya yangu boyfriend yangu anenge ari kuonana nemumwe mukadzi. Ndo zvatinogona kutaura izvozvo, asi zvevana hatigone kuzvitaura. Let's have our children at heart, please. Vanhu vevakadzi kana kuti vanhu vevarume vari kuchengeta vana, let's have our children at heart. Some of us were blessed. Takasiyira vanhu vana vedu vaigona kuvatarisa. As I continuously say, in wangu had 30 something. Ndakamusiyira initially I left neshamwari yangu maishangwa. Akatozosunduruka kwa maishangwa apedza form 4. Achienda unogara nagogo. But it's not all of us who have friends like those.
Saka wedwe ndangoti ndiuye ndionesane nevanhu vakasiya mabasa vachienda kumarimuka. Kuti let's be on the lookout for the welfare of our children. Let's give our children protection. Makambona shiri zvainoita kana yaita vana. Inoisa vana vayo under its wings. Handiti? Iyo ikabuda, ikamhanya ikanotsvaga chikafu. Inotanga kusvika ichikaunda kuti vana vayo vakakwana here. Nekutarisa vana vayo. If a bird can do that, why not us as humans? Vamwe tiri kufunga kuti kuenda nemaswiti tiri kuzvigona kana takuenda kumusha kuChristmas uku. And not even check on mwana wako wasvika iko kumugezesa uchimutarisa kuti akamira sei. Hana mamax haanawo here. So that you can take action to remove your child in danger. Wedwe ngatichangamukeiwo. Ngatichangamukeiwo ndinokumbirawo. I was not going to come live, but mukadzi anditi tinozvisira kuna Mwari ndiye andi aita haka akatotaura comment iyoyo. Ndamupindura. Kuti saka muri kuti Mwari achauya oita sei pamwana anenge achirohwa. Muri kuti achauya oita sei? Let's not misuse the name of God in everything. Ndiyo imwe disease yatinayo sema-Africans. Everything pray about it. Everything Mwari wachaona zvokuita. Everything pray about it. My sister, you need to pray about it. Some things don't need prayer. They need action. Kana ukanzwa mwana wako ari kurohwa, you don't get on your knees to pray about that. You act. You act. Madzimai ngativei madzimai anoekta pavana vedu, not anoekta pastori dzemujolo. Please, ndakumbirisawo. It's a plea to you. Yes, I am on top of my voice. I am actually shouting today because zvangondibata kuti ndikaramba ndakazvinyarara because I'm not supposed to come on live. Someone's child might even today be going through a beating nasi. Tichibva pa live kune vanhu vasina tichibva pano pa live kune vanhu vakasiya vana. Please find data, not to come on live like this, but to make a call to check on your child as soon as we get off the phones. Please find whatever juice, whatever you call it, to check on your child instantly after we finish this live. Please check on your child. Request to speak to your child. Unzwe voice rake. Do you know you can tell mu voice remwana kuti there is something wrong? Request to speak to your child. Akona ngonzi ari right. Kana anze ari kutamba manheru paunonyatsoziva kuti hadzizi nguva dzekutamba. Go back and say kuti paya pandafona mwana anga ari kutamba adzoka here ndimbongotaura naye, ndiri kusuwa mwana wangu ndirambongotaura naye. You can pick in your child's voice. You are the mother, you are the father. You know your child very well. You can pick in your child's voice kuti there is something amiss. If there is anyone who wants to call, you can call me on the number that is pinned. You can call me on the number that is pinned. But please, Ndapota, please. You don't know kuti urukurwina life yemwana angangove ari president wa mangwana here. Ndinokuchingamidza pachirongo maswera sei makadini? Tiri nani makadi yenyu askana? Makabata muno here muri pa loud here mune ma earphones here.
Okay. Very clear. Now you can go on. It's all yours. Pane vasikana vakauya kudiaspora ichanetsa iyi. Ndo vasiya vana nehama yavo. Okay. Vasikana ivavo vaitenga raiti grocery kana rakuuya raidhilivharwa nevemudhudhu vaya. Okay. Ndo richisiwa. Asi vana vakanga vasingadyi. Vana vairohwa every day waitozopedzera waitozokuya zvekurokesheni zvekunokura pamusoro kuti naini vedu vana vatadzaisa zvinzi mwana wekunze anodya ana amai vasipo haadyi. Wow. Amai vacho vaizoti kana ana mai vacho vaizoti kana vakuuya December vana vaigezeswa vachigariswa pamasofa. Waiti ukaenda kumba kwachona muna June waisvika vana vagariswa pasi. Masofa akatengwa naamai vevana ivavo waisvika vana vagariswa pasi hanzi vane chachiwo. Wow. But handikwanisi kupa munhu mwana wangu ndinoti zvakatondipa kuti ndisingidzire kuti munhu vana vamai vavoga vaitenga chikafu ichi handimbodi kunyepa chaiuya vachitenga madhollars aya vachita kutumidzirwa but mabatirwo aita vana vane handisingoti vane vaona nhasi vari normal vana vairohwa. Wow, I feel sorry for those children. Mura katingonoripota kuchikoro mai vacho ndobva vafonera honzi ndozvitaura mwana ndobva vati munhu aichengeta mwana but anonyepa uyu amai acho kutobhilivha chokwadi kuti mwana ari kunyepa anonyepa anotaura zvekunyepa ane nhema zvekuti ati mwana aitotaura chokwadi kuti kubatwa rafi. Do you know what one can do in that instance, especially when you go back home? Buda nemwana wako enda unotenga tunhu. Buda nemwana wako uchienda naye kana shopping kana uriko kana waenda. Enda unotenga tunhu twaunofungira kuti kana kuti even vanhu muchiita grocery iko zvino isai tunhu twamunoziva kuti tunodiwa nevana. Handiti how you mwana akaiswa siya hatauri. Vana ivo vanga vasingataure ndikukutaurira mai vaiti vakauya vaitorwa pana kwavanga vasingaendeswi kuti vaenda namai asi vanga vasina bhutibusi muva vacho vandikutaura kuti airohwa everyday anga ne2 years airoverwa kunzaita doding group everyday apo amai vacho vari kubhadhara musikano basi. But auntie, okay, vanga vasingataure, okay, but do you know you can pick up kuti mwana haazi right, there is something going on. Vaneka withdrawal kavainako kanokuudza kuti there is something wrong apa. Handizoziva kuti vanga vasingazvione here kana vauya but uchisvika waita kuti musosvika vana vachitotamba kurodzisoka ukatoziva zvekuti akavhundukira mwana aivhunduka kuita kunge pane zvaaitwa. Ndo masainzi atiri kutaura kuti mwana anovhunduka. Mwana ukada kumutarisisa kana vanoenda kumusha vane vana ukada kutarisisa mwana ane tuma action netuma signs twaanoita tunofanirwa kukusiya uine mubvunzo wekuti there is something going on. Mwana mudiki chaiye achiona muenzi waasingazivi anongofarira zvekuti munotodzinga kumasufa. Asi kana mwana mudiki wakuona achitaka vaenzi vakauya anonomira at a distance akangoti twirr kana kuti anobva abuda panze. Zvibvunze kuti if this is happening kana ndauya what else is happening that I don't know? Those are the questions that we need to ask. You know the problem that we are having, auntie, is when we go kumushata, even chitumira magrocery, we assume that our children are being taken care of very well, and we fail to scrutinize and nekutarisisa oma actions evana vedu kana tiripo. That is what we fail to do. Wow, thank you so much, Kola, for your contribution. All right. Tatenda. Shakangoma. Anyway, I think I've said what I wanted to say. Maringene nenya mbili chete zandabata nasi ntu dzevanu vane vana vari kumusha. Let's be on the lookout for our children that we left home. Let's be protectors of our own children. Even vatinavo vana vacho kana tichigara padzimba dzekusheya
kana tichigara padzimba dzekusheya, let's be mindful of the surroundings of our children. Nekungotarisa tarisa vana vedu. Nekuti even vacho vanoti where my children are, that is where I am. Muchisheya. Mwana wakantogona kunga achiabhiswa utori naye usingatozvizivi. Saka mwana, let's be, whether you have got your children, whether you left them with someone, let's be the protectors of our children. Nekuti mangwana, honestly, vanogona use that against us. Zvakuvahonta in later life. Munotogona kutadza kunzwanana kana kuti mwana anotogona kuita messed up because we failed to protect our children. Because ukazvibata zvichiri padhuze unogona kudhila nazvo kusulurutsa mwana. The two ladies that I spoke to today, one of them is not even waiting for December. She's getting ready to go back home as I speak. Because it's not looking good. It's not looking good. Let me take this opportunity to thank you so much for tuning in and for giving me an ear. Mai kana baba, protect your child. The name is Auntie Selina. I'll see you again when I see you. Until then, take care, stay blessed, act on behalf of your child, act to protect your child. A very good afternoon from me. Thank you.